Zviri sei guys. Zviri sei. Muri sei. Zviri sei. Vandokwasa nemusoro ya ndokwasa kumhurisa vanhu vacho. Elsie, Sorrent, Nox, blah blah. Sei, Leah, Tatenda, Emily, sei. Doc, Peppy, Nomu. Zviri sei reganise chisapa chimhurisa zviri sei. Okay, wait. Oh my god, ndisiyei apa. Guys, kana pane vasiri kuziva you Poptain channel yake iyo ndapinapo guys. Just go and follow vanhu ivavava kuchannel kwavo yakanzi Yardboy, Poptain Yardboy iyo. Ndokune music yani ya Poptain. Prosper, zviri sei, Felicitas, Lenmo, Feli, Prim. Judy, Rubatiro, sei. Naji to the Nigerians. Tapera, sei. Creative. Nox ndakumhoresa. Nox wakuriga manje. Winnie, Sisi, Mimi, Anesu, zviri sei. Rega nditsvage vaenda kupi vakanzi Poptain. Okay. Demotusa naye nhasi guys. Ndiye special guest wedu. Let me just fill out the paper here. Uyu randinombokanga kufila. Right. Muri sei guys. Muri sei. Let me see kuti zvone link iri kuita here. Ndikaisa link iri guys ka haikona kurishandisa right now. Ndakumbona kuti riri kuita because ndakakurumidza kuita schedule guys. Samai ndoona kuti riri kuita here. I hope riri kuita. Yeah, riri kuita. Mina ndimbofila kapepa kangu kayake. Right. Tifile kapepa. Guys, tikasvikawo 100 ndo ndadeedza Poptain. Ngatisvike 100 samana. 100. Mina ndimbofila kapepa kangu. Shero matenga. Oh my god, sasda wangu zviri sei. Right. Ndatichimbomira kushandisa lingi. Amana Lenmo uri kuitei? Lenmo uri kuitei mubhokisi? Ndatichimbomira kushandisa lingi. Iwo Lenmo wakutopinda. Lenmo shamwari, ndiri kuona kapo. Haupapauki, hazviti. Lenmo gara ikoko. Mira timbotanga taita madhiri edu shamwari. Tambotanga taita na Poptain. Then ndotatanga kuedhai. Pane katsamba kandikufanira kutanga ndafila ndisati ndaedha uyu. Saka tikambosvika kana pa 100 chete bo. Right, katsamba kachoni. Katsamba kanongofilika kana ndaapa live chat. Saka mofanira kutombonditirawo patience neni guys. Sasa kuti samunotese chinda tozviona kare cause ndikaisa apa panhingirikinika. Akomana nyaya yacho ni kwaya kuenda. Hanzi ini kubva nhasi yakunzi show previous. Previous kuite sei? Blessings zviri sei? Right. Ndione kaita yakatsamba kedu. Right, kanenge kaita. Let me just share. Ndikashare neuyu inoita here iyoyu. Atiwa ndimboshare. Uyu ya Poptain rega ndiishare. Handi malingi tatisiri kushare rega ndishare ya Poptain. Ndishare kuFacebook tione. Okay, share. This one. Share uku. Alright. Chokudira chanyawo sei. Chanyawo. Mezangu msikana so wekuchimani mana chanyawo here. Alright. Done. Okay, guys, mina ndimboda kushare link ra uyu. Okay. Isa ku page Facebook.
Vamana mutema ndatizvoni ndikutesta link asi umwe munhu apinda mubox guys chimbomire izvozvo guys tikumboda kugadzira kuti tishare link panapa mbomire kupinda mubox so alright anzaniko guys tikutadza kusvika ngatisvike pa100 guys ndokuti timudeedze patini ndakuwana notification ndaona notification rini netiona create post alright zvise guys alright I think ndapedza kushare ndakumudeedza ndomudeedza here guys maready where is Marshall hapana tikuona Marshall wana Marshall hatisi kuvaona notification haina kusvika here problem ichaitika pazoti pana Poptain ndomuzode kuti Poptain ane YouTube channel handitika aine YouTube channel atone YouTube maybe manje inenge yaita sei yakuzoda kuzothrowa nemacopyright Poptain ndikamuti aimbe panapa zvichaitika nezvekuti Poptain achazondirwa necopyright music yavo kana yaane copyright saka paitike hamene pamwe changomuti aingoipa kavhesi chete kekuti Pfau chete but not the whole song kana kuti kira yakaremesa ndotya kuti ndozogona kurohwa necopyright because vanopika kuti song iyoyo iri paungoona saka ndozvandikutya zvekuzoti nechannel yavo weiskumbi handisi kuziva like maybe manotifications ari kunonoka alright handamuona uyu Marshall kwana Owen vari kupi vese ava varipi anyway guys munotibatsira kumberi handitika vanoda nyaya denge rinyaya yeuyuyu ka bato denge rinyaya anozangosirako dziri nyaya dzemahati break pano pazara guys kare but anyway ndakumudeedza Poptain ondere sei ndakumudeedza Poptain guys then ndichaisa link mobva matanga kutaura naye vanotibatsira kumberi alright Poptain Hello. What's up? Zviri sei? Ndiri nani, ndiri kunyatsooneka here. Ndiri nani. Zvisingaite kuita musalad. Musadaro. Tonyara. Boy here. Sure. Nice. Thank you. My compliments anoti busy to gentlemen maziwa. Sorry bo zvakadero otherwise uri sei iwewe handiri bo ndakutonyanyofarisisa since zuva ranhasi riri kunyatsondifambira ino kuti ndajoina live big things I can't believe it alright so just ini nangu handienyobvunza zvakawanda kana kutaura zvakawanda chaisa linki so that vanoda kutaura newe wotaura newe handitika but ndisati ndaendera mberi pane zvimwe zvinhu zvandisingazobvumidze kuti maybe unge uchizorit kana kuti munhu akataura izvizvo zvindogona kustopa munhu achibvunza zvakaita sekuti mari kuti unowana mari unoita sei izvozvo I won't allow that saka ndogona kustopa kuti usazvianza handiti pane zvimwe zvandinogona kustopa so just tell me kuti iwe who is Poptain Poptain kamufana kemunyika akazvarurwa muZimbabwe kuGweru akazvarurwa Gweru 1994 tomorrow is my birthday so ndazvarwa muna 1994 akurira ndazokurira hangu muHarare kuWaterfalls uko pachikoro ndaitodzidzawo ndichida kutoitawo lawyer nezvimwewo zvakasiyana ndazongoshamisika ndazongoita kunge ndine calling yemimhanzi ndakatozoshamisika ndakuzvikuita zvemimhanzi kutozobvunza kuti ko wakazvitanga sei ndicharangarira ndakatozoshamisikawo ndatongo muimbi you know what I mean ukazvishamisika hawo ezini kuti wakatanga kungoimba uri kuhigh school kwati chete like interest yangu nemusic yakazongokura zvakatoshamisa even vave pachikoro chaipo munongoziva kuti mastudents aya anenge akatarisirwa nechikoro ukatanga kutange wakuda uchirasta stereki vanhu vanga vakutobhejerana kuti iwo ukapasa iwo ndichatotora rimwe danho redzidzo risingatoreki zvinhu zvakaita zvokuse kudaro saka ndo zvandiedza kutaura kuti
music. I never thought I was going to be a musician. All I thought was tichatodzidza topedza chikoro tozoitawo mamwe mabasa akasiyana siyana. As here I am today pushing the musical vision. Right. But I think maybe two last questions zangu then ndovatichangooedha vanhu. Inini pane chinhu chandisingasati ndanyatsokunzwisisa. Chimbotisotuza chii chamunenge muchinyatsoimba muchitaura zvinhu zvakabhenda zvezve zvokuti mina what mina something zvii izvo zvandinyatsozvizwisisa. Inonzi patwa zoreva kuti zvafana chibhende kushona nemunotaura chibhende ipatwa ndo zvinoreva kuti patwa chini any skill or any slang or kungosanganiswa kuchinjurudzwa kwakaitika mune nechirudzi ndo zvinoreva kuti patwa. Saka isu tichitaura patwa yeEnglish and ndakaidzidzawo through kuteererawo mimhanzi dzakasiyana siyana uyezve nekusanganawo neverudzi rwechijamaica vakasiyana siyana, and that's how I got to learn to speak patwa and to sing in patwa as well, and also yakainfluencewo nekuteererawo Jamaican music. Saka kuti gagantu zvinorevei pawakaimba pasong yandonyatsofarira? Pane song yako yedu kuti magagantu zvinorevei? Alright, isn't I said no me no soft man. I'm not a soft man. Worse, I am a gargan. Yeah. So a gargan Munhu is like a bad man. You know, those not to say I'm a gangster, not to say I'm a criminal, but I was just trying to say I'm not soft. So don't think kuti kana ndichimba conscious ndingajairike zviri easy. No, I'm a gargan too. So I'm not to be sized. At the end of the day, that's what it was about, to say ndiri munhu wenyama. Saka any reaction andichakupa wanditadzirawo or wandiitirawo zvandisina kufarira, unofanira kuzoaccepta to say yeah ndiri munhu wenyama. Hapana panga achazoti nokuti ndiri muimbi ndofanira kukurespecta and all. You know how people come out sometimes. Saka I'm a gargan too. Nditoriwo chigargan chidon gorgon. Yeah. Guys, wait, nyowa kuzotambusasa ma-story times atichita gagantu nditori zigagantu. Right, iri bo. Mina ndise ndichiedha ndisapedza nguva yako ndiche ndichiedha vanhu manje vanhu vauye. Asi pane mubvunzo wandonyatsoziva hangu kazhinji wachavhunzwa. Vanhu vazhinji vacho be prepared kubvunzwa kuti uri taken uri chichi, ndoziva hangu kuti varipo vasati vauya vanhu vacho. Vari kuuya zvavo, but are you taken, are you married, are you what hamene ikoko? Nditori nemwana wanga atori ne1 year 5 now. Saka preoccupied panzvimbo iyoyo. Iyo yasvika. Alright, guys, vada kuuya kuzotaura na Poptain, uyai mutaure naye apa guys. But I think the other question ndogoda kubvunza ndeyekuti saka alright wakatanga kuzoita zvekuimba izvizvi, ko vanhu vekujamaica ivovo veisangana navo kupi iwewe? Inini mudhara wangu munhu wakanyanyoenda kujamaica sterek, you know. He used to go achidzoka ndewekuMalawi zvavo, but kujamaica vaikufarira. Saka vasati vashaya vaimbondisanganisawo neshamwari dzavo, you know, things like that. Also mumba medu maingoteererwa music iyoyo, saka inzva isandimekera sense kuteerera zvinhu zvandisiri kunzwa. Saka I had to dig as well ndichida kunzwa kuti zviri kurevei. Saka yeah. Alright, yeah, that's nice. Alright, ganditange kuisa uyu tinyaso. Alright, this one asara ganditange kupa uyu. Hello, how are you? Zvise? Yeah. Andribo, fire man, they fire. Zviri sei yako maboy ere? One love, fire, one love. Muri Nice. kusimbisa madhambu. Aiwa, makaipa. Tiri kuona, tiri kusapota, tiri kumateresi kuno. Aiwa, blessings akoma. Itai kuti vawande kumateresi uko, vati zviite maziva. Tichafambisa shoko. Hane Mrs. Strain basa muri kubata. Thank you. Kosewo kwasingamboipa live stream uchijoina vanhu asi wazojoina nekuti pana Poptain. Obvious. Uite. Watisumudza kumateresi, but every day ndoona like content mopakura sister. Dai matosimbisa. Kana taenda kana kumalevels enews chayo. Meno techikuona God's time is the best. Azinoita. Yeah, thanks Chamwari wapinda wasimbisa Poptain. Iribo. Yes, I am. But iwo usati waenda video yake nyowano yakabudiswa ukaione? Andisati ndaona video. Channel yake unoiziva here? Yepa YouTube na?
ndowanzoona like inonzi Spotify. Ya ndopandowanzoteerera ndichicheka kuti malatest ndeapi. Alright, iri bhowa spaka shamwana. Ndichaitsvaga YouTube channel yacho ndasingatomboketa kuti iripo. But yeah, thanks. If what you kama social handles akoti anonzi aniva iwe Poptain kuba YouTube, Instagram jese. Pa YouTube muno subscribe to Poptain Yardboy. Poptain Yardboy. It's YARDBWOY. And then for my Instagram, it's @realpoptain. Twitter, it's @realpoptain. Facebook, it's Poptain. I'm sure do not follow her back. Hi, Iribo. Bless. Akawan. Hi, bye. Oscar, say hello. Andrew boss ngai. Oscar. Kumbona. Hello. Oscar, usikutomboneka kana uri sei? Iya bada. Kamera yangu ndoshandisa laptop neibai kuona bo. Taura akona uyu, taura na Poptain. Ndakuoneka. Hai, chongotaura shazvitotogona. Ini zvangu zvingoti Poptain. Zviri sei mukoma wangu muri boy? Hello, Poptain mundarama makanyanya mundarama. Aiwa, blessings akomba. Mangoma yacho. Tiripozi ngaiti ndatofara kutombokuona ina. Mamasongo amaimba naAnita Jackson. Mosota mudara. Thanks mudara. Muramba muchisimbisa mudara. I appreciate your support, you know. Nezo totongo appreciate masongs enyu. Aita boss shame atamboona Poptain. Blessings. Thank you. All right. I say user. Did you say? Yes, finally I'm in. Poptain. Zviri sei akoma muri sei? Isusu tinofara mda kana tichikona. Makakomborerwa. Aiwa, big thing. Kwazvo. Pane this song Duffel Bag. Yeah. Handizivi kana ndakagona kuteerera bandainzwa zvamaitaura. Munogona baba. Shema. Thanks akoma. Zvinofadza. Shema. Uri kungotara nyaya yemunhu wenyama. Iyo inonzi Duffel Bag ka. Yakaipa. It's Duffel Bag. Yeah, with Anita Jackson. And the like. I know. Chokwadi pendikudzeka. Wozoti andisandiyasa wisa misambo yavo yavanoita magagantu vachipindurudza mawedza aya. Saka sure. Saka like every time ndiri kudzidza unoziva. Saka ndechifoti alright ndakateerera whole song dzake but tikati I think so far so good ndapika too. Pane imwe ane mabhande wakaiona here yakasungwa mabhande iyo inotochemedza manje. Pfau. Yes, that one, Pfau. Haya ndoida zvimwe zvokuti ka ndakatomboita minoti nzeve dzangu dzakatombovava nekunzwa chete. Yardboy, ukubata basa baba. Aiwa, ndimaita basa akoma. Murambe makadaro ndaro. Blessings. God bless you. Yeah. My likes, my views, my comments coming. Real way. Aiwa, big things. Yes. I appreciate my G. And you're welcome. Shema, thank you for bringing Poptain. Boy, and the Bamenda kunoona zvinhu zvake guys. Magaga isusu pawakatoti uri kuunza Poptain ka tatakatofara cause tagara tichitoziva kuti kune Pfau kune Duffel Bag. Tsvage Duffel Bag paya pasha. Ndichanotsvaga Duffel yacho iyoyo. No, that is something on another level. I tell you, Munhu wenyama is good. Yes, but to me, Duffel Bag
and the one that they did on Zim Celebs. Yes, with Anita. The duffel bag they were on Zim Celebs. Yeah. Yes. I know. That is great. If I'm not good, Anita chakaita say ndimuzive. Anita musikana watoshanda naye ndoko areas rangu tiriwe muAcadia maziya. Whoa. Yeah, ndiye one of my team, you know, we mentoring each other tichingodi tichine nekudai so saka yeah paDaffleBag Anita ndo first time yakabudikira kuvanhu and vakawanda vakanakirwa, so yeah I'm sure akoma ndo pavakamuzira Anita, isn't? I already named my pap. She's good. Yeah. Yeah. And the company, I know. Keep your company, Poptain. It's not a bad company. Blessings, Akoma. Thanks a lot. God bless you, Akoma. You're welcome, sir. Thank you so much. Bye-bye. Iribo. Alright, pane uyabvunza hanzi degree relo makazoripedza here? Shungu dzangu ndedzekuti ndikati wanei chouviri nemimhanzi ndodzokorodza zvekudzokera kuchikoro ndokwanisa kuita degree rangu kozi ishungu ndo shungu dzangu dzepamoyo kuita mugweta. Right. Simi. Poptain. Akoma zviri sei? Wadi? Handiri nana mene mimi. Long time, zviri sei? Aiwa, real long. Handiri nana mene kuti zviri kubudera kwamuri. Boma ngoma. Naisesi here, ari kusvika here. Tikumapiwa na Bigs. Aiwa, ari kusvika mangoma, tikumapiwa na Bigs. Chindau takadza pasi muchikoro ka ndisikuona ndikuona uri murima ndikupula kawe bo here. Uita sei? Handiri nane mwangu. Aiwa, thanks for supporting. Wandishamisa chose ndasingambofungira kuti kurarama bo here. Pozve kuti. Aiwa, blessings. Abadona. Manje internet yake vedona guys, sorry. Arega ndise uyu big dangi. Diri Munhu Wenyama, popo. Munhu Wenyama, boere. Madigo big drag. Andiri bo amene iwe mwangu zviri kubuda here. Aiwa maworks boom ndara rovaibasa mndara. Aiwa, blessings Akoma, thanks a lot. Aiwa moto tukuona mndara tinana chekuvhunduka anzi mamonya matete. Maziva kavanhu venyama, maziva. Muri Pfau blessed mdara. Pfau. Maziso pinduru baba vanenge vaone chii. Aiwa, boom mdara, blessed man. Aiwa, big up yourself bro, big up yourself. That's komba ladies aripo. Thanks about dang. Tonight. Hello. Ziri say. Hi Tanaka, ziri say. Sorry. Tanaka, Zima TV. Aiwa, ndinamudonedza Zima TV kumashure. Wadzima here? It's not alright po. Zviri sei? Ndiri right, zviri sei Sharo? Ndiri bo, kuri seiko? Kuri right. Poptain Madi. Was zviri sei sister? Very good. Hey, music yenyu. You are my Zim alkaline. Serious here. Freedom manga mapindwa name ndara. Mawane meditations acho dzechingodipisa mwangu pakaipa. Inini ndiri munhu wejoma zvekudaro zviri serious, but pamukara va freedom ndara manazoti yeah. Serious. Saka muna kutanga kuziva nhasi kamangoma aya. Aiwa, mangoma takabva nemi kudhara mukuru. Aiwa, freedom inondiitira bo apa upa ungatiregedze. Ngatiise yakadaro because serious. Too emotional. Big things. Aiwa, thanks Tanaka, thanks a lot, you know. Aiwa, tinenge tichikusupporta inimi, tinenge takatongogara kumaterrace tichiona andi. In a real life, aiwa ndo zvazvinoita. Ticharamba tingoburitsa, hopefully with time everything will bless. Aiwa, rambai makadaro. Especially kujomeko kaamgaramba makadaro mndara. Zvizoti patiri kupindira panzvimbo tofanira kutombosvika kuma live because I think munochimhanya. Mutori serious pakuchimhanya and
hazvisi zvefake ndezvechaizvo muri chimudhara. Keep it up, auntie. Thanks a lot. Thanks a lot. All right, bye-bye, Shema. Thanks, auntie. Ibo, thanks. Poptain ndiani ari kukuturikira manzwi ari kumashuyo? Ndiani akadi? Ndiani ari kutaura ari pasaidi pako? Pane wangu anga achindibatsira foni yangu yange yamboita kakustika. Saka weshima. Poptain manje panapa ngaimbokusumawo. Pane rimwe celebra tinaro rinonzi Kumbi. Kumbi anonyora masongs. Ane album rake. Kumbi the man himself. Ari pamubox umo. Kumbi ka. Alright, ndimise umbotaura Kumbi. Icelebrate yo panapa Shema TV Kumbi manje. Kumbi! Hi. Yes, I am. Boy, that's what I'm saying. Mkoma Poptain. Zurikubuda irakoma. It's Poptain, yeah. Tafara. I was zvacho zvonetsa ka. Inini ndiri dread handisi rasta. Big thing. But ndakakuonai nechirongwa chakaitwa paTV masvondo apfuura tikaona kuti zvechokwadi muZimbabwe tine vanhu vedu. Sorry, please come again. Mukoma wangu mafoni edu anenge achimboita achidzika. Okay. Yeah, what you were saying? Ndimi wakoma. Ndakafarira mapefemero amakaita. For 1 hour. Fonecho yakuita ichinzwika pamakapefoma namukoma Enzo ndopandakaziva kuti kuna Poptain. Then sisi Shema vachizoya vachitiudza makuhwa acho namakiseni kuti kwangu kwakamira so. But haiwa music yenyu vari kumboita vachistika. Music yavo blessings are come. Thanks for watching, and I also want to thank Poptain. I really want to thank everyone who made that event possible. You know what I mean? Yeah. Fange pamunhu wenyama pamakauraya unonyatsoona kuti zviri kubuda mumwoyo, unyatsoona kuti munhu arwadziwa kuti ndiri munhu wenyama. So we appreciate such music and the fact yekuti chero zvedu sometimes takastruggle kunzwa zviri kuimbwa, but we can tell kuti hapana zvekutukana nekudididi, which is something we appreciate. So tinongoti dai maramba muri in that pathway, don't change. We like your style, we like your art, and the sky is the limit. You're already there. So I just want to see panongo, it's just a matter of kungowanika izvozvo like iyo maplatforms aya nekungoti zita rirambe richifamba, but this is incredible stuff. I enjoy it. So thank you so much. Thanks, Akoma. We're going to keep it clean for you, and also looking forward to work. And it turns out Munonyora Manamba and all. Would like to just check some works, Kumbi. Chimbomupaka iye inofarirwa nevane. Shema. Pane song yamukoma Poptain yavakaimba na Toki yandinofarira. Maiziva mukoma Poptain. Maiziva here mukoma Poptain. Majoma. Musafurirwe. Zvakwana munondirova fane copyright. Rikirikiri. Iwewe kumbika imbokuimbira. Chimbotirovereka Akoma. Mukoma Shema. Shema. Anzi mumbotisemplira. Tombeimba kekuti mabarangisha. Tombeimba kekuti mabarangisha. Yes.
ndomabarangi zvaakwira Alright, ari kudzoka atomudzosa. Henry. Henry. No, Henry, I think I have stonzwika iye. Follow link iri guys mupinde. Ko vakadzi nhasi vari kupi? Vakadzi hamuiti guys. Pane wazosimbisa Poptain nekuti manzwa kuti ari taken hamutadi kutaura guys. Nge mutaure guys. vatava kutyira kure. Network. Yo, the real Poptain, Yadi boy. yeah, charge wagwan. It's Poptain. Yeah, what's cutting? It's Poptain. What's up, man? I'm calm, man. What's good? Ayo, boss, wese mdara. Tangu yozo simbisa mdara. Muruku pisa. Blessings mdara. Muruku kupi kuwayo wa makaipa. Yeah, true seconds. Otherwise, kabeto kayakazo nyatsoti introduce kuti nyatsopinda una real Poptain, you know. Tatine zvimwe zvarachimisa, but after that beto, takanakirwa. Big up yourself, man. I'm not zonyazokaita konka kari personal kari chichi, but waipisa ya. Mawambi, thanks, bro. Waipisa. And so zvima rege like zvima chichi waifamba wangu. Zvokuti vanhu vari kuziva. Big up, man. Boss zvokuti ndaba ndazomboteerera freedom. Nazorova freedom boy tanakirwa big time. Otherwise ngoma takusimbisa rasta. Munongoita todzibata pachimanje. Yes, so far pa YouTube dziripo. It's Poptain Yard Boy pa YouTube. Mukango subscribe and go to the channel as well. Saka just log on, man. Even pa my socials, Facebook, Instagram. No, I'm sorry, really. Regard follow my social media platforms. So guys. Yes, big things. Yeah, otherwise a spark. Sisi shema, what say? Ndakatsamwa iwe kubva paya unozombouya kubva pamakaenda nebhora renyu guys ndakarwadziwa. Pane yakaichitika. Tatakabirwa mafoni. Ndokuonai muboxi munouya muchidonha, I don't know why. Network yacho inenge ichimbonererwa, but nhasi yasparka because yazoita kutaure na Poptain. Yes, mudhuse kakoma nemi. Alright, otherwise masparka. Poptain. Muramenishisa mdara. Big up, man. Thanks, bro. Iribo. Alright, thanks. Can you say this one? Tendai. Tendai Z. Alright, I think a freezer here. Mira Tendai Z imboita exit udzoke futhi kanti Ali. Right. Andizame futhi kusa Henry. Henry, did you say? Wagwan, Poptain. What's going on, big man? I'm good, bro. My brother, respect. Yeah. Aiwa makanyanya mdara ish. Mangoma tukumanzwa ari kurira. Especially inonzi chimunhu Wenyama iyi aiwa makabata chunhu pepe mdara. Thanks mdara. Neimwe inonzi 16 low muna boss pomako sekuruva mako. Ngoma rakanyanya reri mdara. Thanks mdara. Big up yourself, man. It's your time, bro. It's your time. Shine
Shine, bro. Yo, It's yo. your time. In a real life, we thank the Yes. Almighty, man. We thank the Almighty. Yeah, man. Ahuja bless. No man can No man curse. curse. Thank you, Real bro. way. Thank you, bro. Big up Thank yourself, you, Henry. Shema. I'm good, bro. Okay. Thanks, Henry. All right. Okay. Vanhu vambodonha veve mukabhokisi dzokai futi, guys. Tendai. Hi, Shema Devi. Ndiri bozvisei? Bolato. Poptain Devi. Taura Zviri sei mukoma wangu boere? Nechitowanzwa kuti mi-elder. Ma-elder ndimi akoma. Ma-elder ndimi. Kunze yangu ndi mukoma wako but mudhara ma-works amuri kuita asize zera renyu. Thanks akoma. I really appreciate the word. Ramba wakadaro, but there are a couple of things that I just need to highlight that I think you are outstanding, especially in industry, and udoto Ramba wakadaro. You can. I think I've DM'd you sometime, but you are able to tell a story. Seeing. Blessings. Keep doing it that way, and also unozamashoma ma-artist anotepa ka level kauri kusvika iwewe muZimbabwe. Bless up akoma. I really appreciate where you can touch the lives of many through your art and through your content yako. Sometimes it doesn't take music kuti munhu anyatsonzwa kuti uda kutaurei. Saka I just need to commend you ipapo kuti Ramba wakadaro. I know some partly is because of your story nekwawakabva, and that has shaped you to be the person that you are. Saka Ramba wakadaro, keep your shoulders broad and keep being humble. I know platforms. Ndakutonga ndikurayira mfana, but ndiri mukoma no platform. Ndozvacho akoma. Yeah, keep your shoulders high and don't let it get into your head. Just keep on working your art and keep on tapping those levels. We know what music is spiritual, and you have tapped into that spiritual ingredient. And music I see public Yeah, real true. I thank Akoma. So we support you. Tangomira after COVID mashowe ku UK tiswe kutanga nopinda. Yes, aiwa zvikuitika soon in God's name hatikupindira. Rega tirambe tichiburitsa so that patouya munenge mune bag rakawanda remangoma maziva. Eka. Iwo tiketi rangu ndikurida uziva zvatikataura. Yes, magetsi. Big up yourself. Shema, thanks ga. All right, Chiribo. Right, Hans, where do you see yourself in the next 5 years? Me in the next 5 years, I think I see myself grooming more than I can say maybe 20 artists or more. I just want I like giving out. I like giving a hand to my artists that will struggle and all. And I also believe with the vision, Uruwe guy pushike, you know what I mean? So I believe within the next 5 years, every year, per 5 years, it's opening 10 my Poptain like artists and chibuda. So I believe with the sound in more international, also original, and also appealing to my international scenes. So I believe in 5 years, get to achieve that as a nation, as a country, not just me Poptain, but as a whole industry. Say industry ruda kuti break my boundaries. Hans, which artist has the greatest influence on your career or genre selection? Masha yo waregere kuya ku box kumupedzerane guys. Masha uya pa box. Pa career to say inini kuti nditange kuimba kusarudza kuda kutanga kuimba ndakainspire na Movado. But then kuimba the message kunyanya message yangu yakainspire na artist anonzi Bugle. A lot pronounce it as iwe ku Jamaica. He only sings message and all,
and he's the artist akaita kuti nditi so you can make it without singing vulgar or even kutuka or kushora and all, and I just can just carry out myself that way. And also Toki played part pakuti ndiclean my lyrics angu cause the mazuva akapinda he was singing only message and all, and me it was like something I envied to say I would like to be an artist like that where people just see to say Munhu only carries message and all. Vakanzi DJ what I think I'm quite hoping that was as corner killer. As where does the name Poptain come from? All right, yeah. Zita roti Poptain ndakaripiwa neshamwari yangu, like how it happened for me to jump in the studio. Ndaitedzera artist and all, you know, ndichingofarirawo imitating artists and all. So my friend is the one akati, bro, you want talent raunaro, how come haude kuimba and all, you know what I mean? And I was like, handisina interest whereas padhene zvasingabvumidzwe, you know what I mean, to say kuti kuimba tete vangu handifunge kuti zvaigara navo bo. Saka mufesi wangu ndakazongoenda neni kustudio svika pakundipasira kuti Poptain and all, and yeah, ndo pandave nhasi, and thanks to Nadinice for the name. People are now saying it. Vangu vachiritadzawo zvavachiti Poptain, but with time I believe everyone will be saying Poptain correctly. All right, shamwari ya Alvin, yes? Yes, Shama, murisei. Tiripo, wangotiza kaiwe. Network aminu zvairikuita. Poptain, makadi. Boy, shamwari ya Alvin urisei. Ndiri bo hangu. Ndatotonga kuzongoti nini like andombokura nyasozwa rega like environment yanakakura ngesiri rega, but performance yako lockdown yakapedza masports. Ndandifunga kuti kune imwe performance yakura iyo. Otherwise wakatopinza muchionere rega. Thanks bro, I really appreciate that man. Moramba muchiteerera zvakawanda zviri kuuya, hatingorovi rege chete, tinorova dzakasiyana siyana. Hopefully muchazvifarirawo kana zvakubuda maziva. No. I can't hear the man. Wamuta uyu. Wamuta cheka. Sorry, taura. Yaita manga mute. Titungofara kuti makatoperera maku music zvenyu, even though manga tinotasira kuti muite zvemusic, because ndo talent yekuti munhu asingatombonyatsofollowe genre anakirwe indatotanga kutofollowa, and from now on inini kumaregatives muri number 1 now. Andingatombonyika. Thanks bro. Thanks man. Thanks man. It means a lot coming from you, you know. Takabva tatokuisai palist mndara, vanhu vaisimbisana ati but unokwikwidza iwewe. Big up yourself, makaipa. Asi shema tutenza zvenyu nelive kuti munondotitaurira naPoptain nevamwe vanhu vatofarira, munosimbisa big time. Iri bo aspaka. Maita wasi. Right. Sei vanhu vese vanoimba ina handivazivi vanoimba chiina imi vedu we gore rinotoita kulisten. Hanzi, if you could change anything about the music industry, what could it be? I think I could change nyaya dzemagroup, because looking at population yedu hatina kuwanda zvokuti tingaite masection ekunzi zimu what. I pray tinosvika nguva yekuti inenge yakunzi Zimbabwean music. Odai zvaye kana yangopuwa zita anangonzi mangoma. Toziva kuti mumangoma imomo muna Poptain, muna Japraiser, muna Winky D, mune wese Janet Manyowa and all. Toziva kuti tiri kupusha one vision to say the music is going out. Manje tikati uko kuzim hip hop kune vanhu ene manamba acho mashoma, zim dance ode manamba acho ashoma, tikupusha zvichienda kuvanhu. I believe kuti hazvinyatsosvika, asi zvikaita one yongobuda iri under one umbrella. I wish I could change that, and I pray I'm going to change it in God's name. Shem Chin, say. Ndeti Sharon. Taura na Poptain. Zvese mudani. Boera koma zviri sei? Ndiri bo, ari sei mangoma ako? Aiwa bo amene mimi. Uri kurova nyamwana. Urova mangoma chaiko. Thanks akoma. Ndambobvunza vanhu question, but what do you really like man about the music, you know?
especially my music? What's it that you like? Music yako ine different sound kusiyana ne these other guys vari kurova dance inongori neka different taste, because I used to listen pamamedley akawanda amenge muchifeature but that show yawakaita V1 naEnzo handanyatsobelieve kuti mukomana ari kurova. Thanks a lot, Akoma. God bless you. Yeah. Hairipo, ramba wadaro. Blessings. Sharp. Iripo Shemchin. Alright, hanzi amukwanisa kutisirawo malyrics here pamasongs tinenge tisingawisisi isusu magagantu aya patesinganzwe zvedu. Malyrics yeah, pane mamwe masongs edu vakasecha palyric genius anomawana, but thanks for the suggestion pa YouTube as well. I think pakuposta papa nichatanga kuisa malyrics so that munhu wese anonzwisisa kuti zviri kunzi chii. Pamwe pacho ndechitongomba chirungu mufonge but zvinenge zvangonzwika nepamwe. Hans, what are the challenges that you're facing in the music industry? Has this lockdown affected your career? Inini ma-challenges andikunyeperei kwandiri ma-lessons. Saka ndinganyepe kuti ndine challenge yandakambofesa. I just see myself climbing up the ladder ndikasvika panenge pane bazi roda kudambuka ndotsvaga way yekukwira nayo ladder irororo. Saka challenges, I don't think I have any challenges. I just thank God my voice is what goes to the people, you know what I mean? As long as I get in the studio to record, I appreciate that. And also I thank the lockdown. I just think it has worked in my favor, and it came in like a blessing in disguise, because if it was never for the if it wasn't for the lockdown, pamodai mimi sisishema musnambovira maziva kuti una Poptain. Ndasingambokuzivi. True. Right. Taurako Lutando. Yeah, I've got something to ask Sishema pamusoro pemukoma yuti tinoda kutoziva kuti zviri kufamba sei, muri kuzvikona sei nelockdown. Sorry bro, can you speak up? Sorry, can you speak up? Alright, tiri kutauri takamirira mangoma mudara, tiri kuona ine what I can say kwamuri ndengoti mudara ngoma tiri kutodzinzwa, tiri kutonakirwa zvingatoiti. Bless bro, thanks man. Yeah, so takatongotarisira kuti dei matomboisa zvimwe kuti tinakidzwa. Aiwa, zvimwe zviri kubuda. Tatozviona paningirikini pagara mumbai wetu patatoona kuti mudara makapenga makanyanya. Ndasingatombozivi nezvenyu mudara, but so far makatonyanya. Thanks bro. Yeah, but Lutando, I want a question again. What I could do, but I think maybe volume yako iri pasi. Isa uyu kuda also. Alright, up. Alright, let me try it, but so I think maybe phone yangu ino kuna problem. Yes, so far ndinzwa. Yes, akuzwika. Inini mubvunzo ndandinawo ndokuda kutoziva kuti Poptain makatanga kuimba rini mumbuzi. Ndakatotaka kutoshamisika because ndasingatombozivi kutoti kune munhu anonzi Poptain, but pandakazoona garamba iwewe manje ndakatotapirirwa mudara zvokutoti tatotarisira zvakawanda. Ndakatanga muna 2013 bro, ndo pandakatanga professional recording yangu. 2013. Yeah. So muri basic kupi Mbare? Aiwa kwa Kedia. Okay dear. Cause chibombira 1 second. Say wamanyira kuti muri basic kupi kumbare. Say wamanyira ulero. Because minya kumsay no choose sport ka boss. And I know what Mbare chin awana chinji ndokufunzira kuti ari kuimba dog. Aiwa Akedia nembare ma next door. Ndotofamba kuenda kuchoose sport kana ndisina mare kombi sometimes. Yeah, I know the distance kubva Akedia boss. I know the distance but mudara makanyanya mudara. Ndombudza yangu. Aiwa, bless bro. All right, thank you. And Shema, thank you so much. All right, Bolu Tando. Okay, again, it was she say Topen. Skividi. Boy up. Where is Shema? Yes, sir. Murasika mudara. Boy rakoma ndikutosvika kutorerwa show ndikuona ngenda joinwa nesuperstar. Panapa vanonzi Dolphin vanoita vari paPort Elizabeth ndo pari promota mangoma vari. Blessings Akoma, blessings. Aiwa, thanks for joining the live. Zvakamira sei Akoma?
Ndakaona yeye amunotanzi Garamba pambakaipa. Angari ma1 kwete 1 house. Garamba asandambobatika pa 1 house pagara mumba. 1 house man. Yanga isina miramushe una Enzo ya. Yanga isina miramushe. Thanks for watching Akoma. Thanks for watching. Are you spreading the word? Takatongorwadziwa unoona nekateke munoti corona dai pasanga teke corona pangodai tikatokudedza uno. Aiwa riwe. Maura sanyepero. Mawambi mapinji mjembe. Ramangone level ero sanyepero. Ati mrozi nokuzereka. Aiwa. Avanzi dolphin. Yeah, dolphin dolphin kwabvunza bazuka rona kutaura nezvedu. I think ndo wanowapana mwatakatomboppinza kuno PE bazuka. Bless. Aiwa saka gatimbo tishande mucovid imomo wapfuli painopera munotibata toshanda tese Akoma. Munofana mbotulunera kuno kuti wauhambi murambi waiziya musikumisika mujembi. Iwe ndakaona hura sekuru musi wacho ndikati ndezvipwe tasikatoziva na kuti vari kupi vanhu vakatanga kushanga uri kujuma sekuru pane chikuita chako chakana chitoona nhasi ngati chikutorwa pachijamaican unge busy chaichai sekuru. Big up yourself Akoma. Ndokuti zviite Akoma, quality is the thing, I mean. Yeah, I believe in reggae, but music I got sort of like reggae, something like that. But when I don't move saying farata wanda zvekudaro, yeah, reggae, yeah. Wakatipinda pango yakaipa zvokuti chato chimwe chokuti vanhu vakatombokombeana Enzo but hapa pango wabara zvinhu sanyepero. Aiwa, blessings bro. Thanks a lot man. Yeah, actually kuside kwangu ni ndakanakiro. Singaziva hangu mamwe wafans but atimire tutoona corona ichotivharidzira zvinhu dai matombotisvikira kuno kumambotutsva zvimwe zvinhu. Aiwa evhika zvingopfuura bro, tingozvidzivirira tichidai tichinamata kuti zvinopera soon and we link up. Changoramba takabaya kasocial nhingi kaikai tonotosvika patwibidi yacho here kuti zvinhu zvitebho. Big things. Big up yourself man. Okay, boy reshero apo. Eribo Dolphin Entertainment, right? Yeah, Dolphin Entertainment. Right. Boy rap. Thanks. Yeah. Boss, guys. Thanks here nokuti pama live. Togara chingone di ma live. Dzingwa tisingapinde di mubox mumattension azvakawanda. Hamudi kupinda ndatozviona dhiriziri waive usikadi kupinda. Ndatozviona. Finish. Mozouya takuita show. Aiwa mozouya mozotivhunza kuti nekuda kwenyu mangwana tatanga futi apa nhasi timbotana nezvamukoma Poptain. Kamera ndotoida kunge minto yangu Java. Zvatotanga ngati ndozodzoka mangwana. Alright brother, thanks. Hanzi chii chakainspire Pfau yako song yawakaimba iyo? Andogona chitaura though, but yeah man, Pfau it came about when I heard news about one of our guys wataedza naye kuchikoro, you know what I mean, kuti ashaya. Saka inini zvaangoclicka mupfungwa kuti munhu ashaya handiti, ende kushaya kwaaita atofa achitiziva, you know what I mean, kuti ari kuziva kuti kwakuna Amin, zita rangu chairi rinonzi Amin, atofa achiziva kuti kuna Amin. Kudai zvanga zviri the other way round maziya, cause inini zvakandibata kuti mumwe wangu ashaya. Dai zvanga zviri the other way round, dai ari kutospreadawo news to say inini ndashaya. Saka zvakandiroisa nehana kuti saka zvichingoreva kuti tese tichasangana nerufu, you know what I mean. Saka I had to express it in a song to say how does it feel when your friend dies or when next one dies, you know what I mean. Ende mukufa kwacho kweumwe wako nekuti tichafa achada kutanga ndiani. Saka zvinhu zvaingoti ndangoti gandise musong ndinzoti munhu anofungei. And to my shock, it related nevanhu vakawanda because everyone has somebody they have lost and everyone don't want to lose somebody, you know what I mean. So that's what inspired the song, to say ukashaya umwe zvinofila sei and how is it going to happen. Are you ready when it happens? Right. Okay, going to edit this one. Dr. Pirizi. Ndepshema. Did you say?
Zvirizei? Mushe. Mr. Poptain. Zvirizei baba? Boy re dokotera. Zvakamira sei dokotera? Mushe baba, mushe. One thing I want to say is, firstly, I like the humbleness yaonayo in your music career. That's number one. Yeah. And I want to encourage you to keep it that way. You are so natural, if I can say. You are so natural, different from other artists. Some other artists, running what you probably an agenda or other kind of motives behind. But when it comes to you, one thing I like is you struck me natural. It's something that is coming from deep inside. Not formulate it's a talent. It's a God-given talent. So that's number one. That if you keep it that way, The last comment is the song yakwe no fara seregi. I think everyone is going wild at that song, Wenyama. But that song speaks volumes. Hey, if you listen it carefully. So I mean, I don't know if you are free to tell us what really transpired behind the song. It speaks volumes. You know that funny a story behind the song, Wenyama. So I don't know what happened. Is there a story behind the song, or you just wrote lyrics or something like that? Well, I could say song ndakatanga kuifunga, I felt a bit abused, not to say, but zvakanda affecta when I tried to perform. There's this time, I mean, like ndaunganidza mari ndandainvitwa kuti ndiperforme kumadirirano, waziva, ndaunganidza bag seartist, tinenge tatina mamanagement kapanguva iyoyoyo, rehearsals tabatanidza, ndakuda kukwira pastage musi wemadirirano handisati ndatomboimba ndakutemwa nemabhodhoro, you know what I mean. Saka I felt a bit abused to say kuti vanhu ava havana kumbondipa chance. Kasi hatisi vanhu here zvokuti they can just treat us the way they want, to say anokanda bhodhoro at next month. If it was him angashitemwa nebhodhoro, how was he going to feel? You know what I mean? So like it was just to say, expressing myself to say nditoriwo munhu wenyama and nditopa kutsvaga. You know what I mean? You could be unogona kunge uri windi kwenyu and all, but hatimbouye tichikanda matombo kumakombi. Unogona kunge uri even mwana wechikoro and all, hatimbouye tichibharura mabhuku kuchikoro. So why can't you respect me ndiri pabasa rangu? Ndiri muimbi, yes, but it doesn't make me any type of being except being a human. You know what I mean? So True. Saka ukazoimba here I think that song handinatozokwanisa kuimba. Show yakatozongoita chaos, ndikatoburukawo pastage ndakuda kurohwa futi, because what happened is I got frustrated because one bhodhoro I remember redoro ndakarigama rakutouya kuface, and then nefrustration nezvese ndakaridzosera kucrowd. So ndakaburuka pastage ndakagarirwa nemunhu wandandanzi ndatema, ndisingazivi ndakamutema here sure or what, but he was very angry. Ndakatobuda muground ndakatakurwa ndichitobharurwa nauko neuko. So the day was a nightmare for me, like last year was a nightmare for me, man. April 2020 mawan. Sorry. Into zvazvinoita kana maenda kundoridza kuti isazviziveka. Mangoma anorwadza sister, mangoma anorwadza. Right, continue, doctor. Yeah, but one thing I want to say, keep on in that track. Being natural, you are so organic the way you sing. I know my artificial zvakanyanyisa zvekuti munhu arikutoya kuda kuita make up kuti anyasorwa manamba ake, but so keep it natural. And I know it's affects Zimbabweans sometimes. We fail each other. We don't really support each other as other countries do. But true, bro. If you keep natural, no one can defeat the natural thing. It's an inborn thing. No one can suppress that. Only artificial stuff can expire, but the natural thing will remain. So that's all I can say. But big up to the music, man. We enjoy it, and to people support. And I hope Zimbabweans from now onwards we can continue to support each other to Sumdiran. That's what we need. Spirit of Ubuntu. Okay, so bro, thanks a lot. Doctor.
Nenge Dr. Mativhundukirira zvimwe zvatasingazivi nei. Alright. Sorry, I can't. Sorry, Someone was trying to call you. Yeah? Sorry, 2 minutes. Someone was trying to call, you know. Okay. Jatwapi. Water. Ziri say. Dzimai. Yeah, what? Hazani jatwapi tanga madzima device rimwe riri kutaura uko. Vanofunga kuti jatwapi dzimai device riri kutaura kumashure. It's all Madzima. yes. Alright, Ibo. Taura. Yes. Ziri say. Yes, I wagwa murise akoma. Bobo ndiwa koma dangoti music yako inobata waisiya. Thanks a lot, bro. Thanks a lot. Inobata maparts but ndisandapa kamwe ka advice kandinako so ndaungonzwa unoza pane mapindiro aunoita pa uchiintroduce pape zvokuti kana munhu uri mukitchen unotomhanya unoti chimudhara waiziya. Unozviziya waiziya daungorwerwa kaintroduction livers baba waiziya uya kuno pulo uya kuno yeah man unoza kusati kwangu handina zvakaona zvokungotaura daungoti this music industry iri tight but sekuona kwangu uri kuona kuti ndoziva kuti magenre enyu akasiyana but uri kuona kuti iwewe nambeu hamene kuti mbeu wambonzwa nezvake. Aiwa mbeu titori mafriends muri mafriends. You two guys personal message ndekuti zvidaka zvanga uchataura pepe zvekusikoroita magroup hakuna zvemagroup. Music inoteererwa nemunhu wese. Vanhu varamba uchiita music yako yekuti chero kamwana kadiki momzi akanzwa kamwana kadiki kachiteerera song yako momzi ambomhanya unodzikisa volume nekuti hapana maswewe and it encourages kuona sesong yako inonzi Pfau. Yeah, that was my first song yandikatanga kunzwa kuti kutone munhu akadai so inini wangu ndiri murasta zvangu ndine rasta but handisi murasta. I feel you. But masongs ako aribo ndanjikumbiro zvangu kuti kana favorite artist wangu ari kunzwa zvandiri kutaura uye anenge ari wingiti ndanjikumbiro kuti mulink up akamborasika kudhara achiita zvekudhisa akataura kuti ndakubvisai 1 second. Why? Because asikuda kutaura zvana uyu tichitaura deep. Let's focus on Poptain, okay? Okay, so fine. So sorry for that. Anyway, now to focus on your music. You know the reason why you became an artist. You could be somewhere else, you could be doing something else, but your heart said, no, let me be an artist. You have your own style and pattern. You have your everything, and no one around you. Very important. No one around you. No kuti advice ya unowana unani, and you must know your friends. You must know your friends and your family. You understand? Your music will go far. Trust me. You are the next big thing. You understand? Thanks, Akoma. Thanks in a real life. Keep it up. And one most important thing. Keep on praising God. In a real life, God is one way, man. Thanks, man. Yes. Thanks, Akoma. And thanks for reminding me. Mwari ndiye anoita zvinhu zviitike. Inyange nguva dzakaoma, and what God will always have a way. In a real life, I know like that. It's not a lie. Keep it Thanks, up. Akoma. Blessings. Nice one. Thank you. All right. Kawan. Oh. No, it's fine. All right. Okay, I think Dishango to the last 2 callers, then you over. I end up Poptain.
Ja uri kubudisa rurimi ndiri kuzviona. Lutando. Lutando wadzoka ka? No, ndadzoka but ndikunzwika zvakanaka. Asi sama earphones padhuze kudai. Zvikusvika zvakanaka. Taura tinzwe. Otherwise inini ndinisukuchanzwa manje zvinezvi, otherwise patone problem manje. Ndikunyatsokunzwa mkomo. Inini ndinenge ndakuita problem akusanzwa manje. Asi watiza iwe uri pai iwe wongobveka uri mumba asi kutiza memfana kani iwe. You know man, yo. Ndinzwa boy yo zvine zvatori. Tiri kunzwa but mukatitaurisei zvinobuda. Abuda nditore 2 last callers guys. Ende vakadzi vese nhasi vakati zii kutonge varume vavhurirwa mudanga memwana. Saka mune muri kumaterezi. Ndiri kubatai guys. Sharon Matenga chimbouya chaiwa. Sharon huya aiwa. Sharon huya chauyu kute close. Kumbi dzoka. Those are the last 2 people vanobva vafana kupinda guys. Vamwe vari kudonha. Pane vamwe ngwari apa vadonha futi asizoti vaenda kupi. Pane ndauda kuedha guys. Last 2 people then tobva tabaya. Saka hanzi nangwanzi, what's your favorite food? Ndofarira sadza nederere nefish. Kwanzi pa free time unoitei? Usually I'm writing and yeah, I'm always writing. My free time I'm writing. Yeah, Sharon chapinda manje. Icho. Yes. Hello guys. Kumatotisa, that's not wrong. Dauya mukoma Poptain amene kuti tiri kuri pronounce zviribo here. Aiwa mukurigona zviri seiko sister. Aiwa ndiri right mangoma munorova ndakatokuona iko hane. Unonzi chi one house. Yeah, one house. Thanks a lot. Ndikati chibaba chine gift. Thanks. Aiwa ndafara makatopa attention to the thing and I'm just happy to talk to you right now. Yes, chireni ndafara ingoramba makabatira ipapo zvinoita Chit. Zvinoita zvinoramba tichienda forward. Yeah, aiwa azvirambe. Aiwa zvinoita chete tanguya kuzokusimbisai. Nhasi ndafara kuona mafesi auya panapa chero. I couldn't believe it. Imagine vaimwana. Poptain dautokukweshena. Why wadzurisa vanhu vese kuteresa baba. Chasati varume vakanaka kudai pano pachaniwo. Iwe, ndasira kutomboziva kunge tatonosaina madivorce papers. Mawani. Kufara hangu guys. Kufara zangu. Alright, mongoramba muchiita ipapo tiri kufarira music. Our blessings. Thanks a lot, sister. Alright, bye. Alright. Wait, I think this is the last one. Lionheart. Is it say? Bo. Sorry. Go Poptain mudazi. Muriseko mukoma wangu boere. Bo, tela runguta ngoma dzakaipa. Vakamshura mai. Aiwa big up man. Thanks for supporting. Toda machune chijoma ndo amnonya tubatira. Vachida collab, ngamborwa collab nanati bolat. Yeah, collab nanati riripo kunyoti harina nyatsoti kana musiri kutoriziva ziri kuti harina nyatsoti fambe. Asi tikutarasira kurova rimwe futi kuti vanhu nyatsoziva kuti aiwa tinoshanda tese. Yeah, saka bo. Blessings. Okay, panimangma I think panimangma uyu zvokuti age ataura kuti rava ndinoka kuya. Last things zvadaona pane panziso ni wakasainwa zvinobvunzira kutaura kuti ndakasainwa newe chakati. Inini so far ndiri pamapepa nemanagement team inonzi creative culture. Personal manager wangu ari Devon. Ndo vandiri kushanda navo zvaizvezvo. Alright. Hanzi chini vamwe ava. Hanzi mune bendi renyu here kana kuti hamuna bendi? Yeah, bendi riripo. Tichazoti tiriburitse kuvanhu ndoratida kuedza kuti rizikanwe muswe madirirano zvakaendawo neimwe nzira asi bendi riripo Alright. Mainashe ndimi last caller saka. Hi Poptain. Hi Mainashe muri sei? Ndiri right. Oh, I love your music.
Thanks a lot. Zvinondifadza kuona a female saying she loves my music. Ndongoona mafesi chete achingoti Poptain wakaipa, Poptain wakaipa. Thanks a lot. First time ndatanga kuziya was what was that? One house. Yeah, per one house. And I'm not really a person anoterera ku ngati mangoma. Yeah. I really want to listen to music. But then I was happy kuti wakanyatsotaura kuti no, musandi don't categorize me as munari inonzi chi vanoiti chi Underrated. No, inonzi chi music iriimbwa mazuva ano inoimbwa nevanhu Zim you did say kuti I'm not a Zim, you can't categorize me as a Zim dancehall artist, which is very true. You were very right to say that, because kanandaka Zim dancehall shandutaura zvakawanda about it, but your music has got a lot of inechiremerera, if I should say that. Inechiremerera. Uri kuninzwa? Oh, Is that my network? Hello, sorry. Sorry, can you come again? Pane vanhu vakashedza kufona pafoni yangu. No, it's okay. Ndanchida kuti music yako iri different because inechiremerera chainacho. And I just want to say kuti don't undersell yourself or not value yourself as much, because honestly speaking, zvisina kunoziva vanhu vaya vanongoda kuti yaya you're good. No, zvisina kudero. Your music is actually in a different league. It's almost as if you've been singing for years and years and you're extremely professional. Thanks a lot. Thanks a lot. Pawaimba, I really felt, and I wanted to ask Kuti, how did you learn how to sing in Patwa? Is it because waiterera music dzekuma islands here or what? How did you learn that? Yeah, like I said before, yeah, man, I listened to a lot of Jamaican music, and also my father helped influencing the culture into me. So yeah, I could say yeah. Because I've been to Jamaica before, and I was very lucky kuenda kuma concerts my locals in Coco, and that's great. It sounded very authentic, like as if you're Jamaican, partly Jamaican, but obviously imba nechishona ma words ndanyatsonzwa kuti munhu ari kuimba nechishona uchimba Patwa. Yeah. Very good, and I really hope kuti paunoita ma shows you don't undersell yourself or undervalue yourself. Yeah. True. Thanks for the word. And Jambotaura nomokola kuti try and maintain kuimba nziyo dziri clean, so that like even nana maybe we can still listen to it and say kuti wemunzwe munhu munyowani, even isiri music maybe that she's used to, but you actually tend to like it because inengeri clean and it's very professional and you've got an amazing voice, and just the way you put your words together, it's really, really good. Another question I had was, at the moment, how, if you can answer, if you can't, it's fine. At the moment, how do you make your living? Do you get more money from our shows in Zimbabwe? Well, I wasn't really getting like money out of music of late. Like management toyanga ichitobatsirawo apo neapo netumwe tumahustles tichingoita, but hoping kuti in the near future Mans will be able to pay bills and all that through music. Yeah. Would you consider going abroad or coming abroad kuzoita ma shows, your own show iwewe? Yeah, that's the vision, and I can't wait to do that. In God's name, I believe if that happens, it will be a very big opportunity for me. Wow. Okay. All right then. Well, it was nice meeting you, Sharon. Love you always. And thank you so much for always coming through. Nema shows are of substance and just really good and entertaining, really. All right. Thank you. Bye. Thank you. Oh, cameras. Okay, guys, I'm adding more. This is the last person. Cameras, you say? Cameras. Oh, cameras, vous connaissez?
Okay, I think asunzwa kuti vari kuona TV vachaikira kemaziso zenyu ndakubvisai because mandakuedai but maramba makafisa. But then anyway, zvii zvauda kutaura kuvanhu vanokuteera mafollowers kwamafans ako? Handina zvangu zvakawanda zvekutera, but to say thank you for giving me this chance. You know what I mean? If it wasn't for them, I wouldn't be here. You know what I mean? Handina zvakawanda zvekutaura, kutongotenda nekukumbira kuti varambe vachiudza vamwe kuti kuna artist akaitwa ngeinini vachishare music yangu since it's new to a lot of people. You know what I mean? I just pray Zimbabwe notices the talent because it's them that take me kunze kuti kwedu kune akadai. Saka maZimbabweans mukakwanisa kuudzana kuti kune artist akadai kuna artist akadai, so zvingandifambirewo. Oh, that's awesome. I don't know kuti kumbe aenda kupi guys, I think azongodropa. That baba vari umu munegembosa mafuti kuwekera. Kemazi muri sei? Kemazi. Sorry. Otherwise, yeah, that's pretty much it, guys. Poptain tamu auya atikatandara naye, and thank you very much. Saka Poptain, I think I have to let you go and all the best in the music yako. Inangu handisi muimbi chechingoona muchita se muchimba nditi. Aiwa, thanks a lot sister, and thanks for all the push and this Mwari akukomborerei, and God bless your hustle. Alright, thanks a lot. Anyway, yeah, that's pretty much it for today. Ndakubvisa Poptain. Bye bye. Ndakubvisa pa screen. Cheers. Okay. Okay, yeah. That's okay. Guys, that's ndakati zvoningati chim a special day for ndakuti kumbi ndakutumba kutoti gangasa tongue yangu for Poptain. Anyway, ngati ndibva also right. Anyway, thank you very much. Tashika 15,000 subscribers. Tashika 15,000. Tashika 15,000. Guys, yes, let's have to kufara mangwana takutaguma nyaya mangwana tikudzoka takudzokera kune imwe heartbreak season yedu. That's tatamboita special day for koma Poptain. Tingova respect andika mangwana tiri kudzoka neimwe story yedu handitya mangwana. Saka Friday, Saturday, Sunday, Monday, 4 days dzatone vanhu kare guys vari kuuya guys. I cannot wait handiti. So things saka tinoita kupinda muepisode 6 7 8 9 maepisodes atakutongorova ka 1 maimwana mangwana 6 p.m. as usual. Ndichibva panapa ndinogadzira poster ndobva ndaita sei ndobva ndaisa futi pa uyu countdown yedu handiti. Then chimwe futi pane zvandandaona mucomment section zvandada kuadresa kuti guys kana unyuwa nepanapa please musaita sei musashandisa inonzi mawords ekuana Carolina please ndapota. Then the other thing is kunyanya kutaura zvana satani mucomment section ndokumbiro tidzoredzere ipapo. Pane mamwe mawedza munoona kuti haiti guys ndokumbiro mudzoredzera nditya. Then pane one last one ndeda pane munhu wandanchiramba ndichimbobvisa ndichimisa pa 5 minutes time up right. Ukaona usingachaone video pane comment yaunenge waisa, so zvandinongoita ndinombokuisa pa 5 minutes time out. Saka now ndakungokuudzawo in advance kuti ukaona usingachaone ndinenge ndakubvisa ndakuisa pa 5 minutes time out because unenge waviolata marules epanapa kwete angu inini but ndeye pa YouTube. Saka ndingarambi ndikurega uchasei uchinyora zvinhu zvandoona kuti chinogona kuzodzurwa video tiri pakati uchinyora zvinhu zvisingaiti language isingaiti. Saka ndinongokudhilita iyo necomment yako womboenda kutime out ukoko ndozvandokwanisa kuita. The last one yenge iri ndawadresa zvemacomments izvizvi. The last one yenge iri yechizviya. I think iyo nyaya yelanguage kuti we have to watch our language. Mamwe dzakaita sana Satani like anoita zvokuurayana ekuita zvokuurayana please let's refrain from that because vanenge vakufunga kuti inini ndikupromota violence of it. That's not my thing. Then vamwe vanongoda kuya
vamwe vanyowani panapa please hatitaure mazita emaceleb kana kuti vamwe vanhu mucomment section. Ndazviona hangu nhasi kakawanda ndatichingodhilita kasingaperi ndazviona. Please let's respect each other. Mazita emaceleb tosiyana nawo. Handiti ka mazita emaceleb that's not our thing. Kana uri munyowani panapa kunyora mazita emaceleb mucomment section ndazviona kakawanda nhasi nende munhu yeye ndaramba ndichimubvisa mauti azozvionera kuti why ndiri kumbomubvisa for 5 minutes. Saka please in future kana ndakakubvisa it's because wanyora zvinhu zvisingaenderane either nemarules epanapa kana kuti watanga kutaura zvinhu zvinoita kuti zvizokanganisawo inini maitirano ndichiita zvinhu changu. Saka let's just respect each other in that way. Vepolitics handisi kuvaziva kana varipo. Ndofunga pane wani munhu anga achinyanyonyona nezvemwana wafoma uyu. Ndaramba ndichimubvisa ndeupo wachoni ari papi guys? Handisi kumuona. Ndinyorere zita rake ndimutsvage ndibva tangozvibvarisa because handidi maproblems. Alright, ndabva ndatomuwana. Thank you ndabva ndamuwana. Hazvinetse ndamuwana. Thanks. Right, kana ndakuita futi ndabva ndamuwana ndatomubvisa. Thank you ndatomubvisa. Tidi zvinhu zvinotinetsa because like some people vakuda kutishandisa isusu manje pane tunhu kwawo ofishi. That's not me. I'm not here for these funny silly games. Handiti and handingambowani kuti ndichibaya live button kuti ndiadrese munhu handisiri kuziva kuti ndiani. Saka right, the other thing ndechekuti like pandinenge ndichiita malive stream during live stream pepe mukaona like sezvakaita LMC ka kana ndamubvisa zvandinoitaka ndinopina comment yako lese munhu arikuta nyaya yake senge nyaya idzedzo dziri a little bit sensitive. Ndikamubvisa ndisingadi kumukata achitaura nditi so zvandinoita lese uyu ndimashauka ari kuramba achiti RMC ini ndikamutsvaga ndikamuona during live stream ndinobaya kudayo. Saka ndikabaya kana ndaisa pascreen ka ndiri kukupai sign yekuti ndamuona munhu wachoni. Ndo zvandokwasaita pane kuti instead of interrupting munhu anenge achiita sei achitaura at that time. Handiti saka ndo zvandinoita. Ndinongoisa ndinopina point ingini comment yacho then kana takuzofarira kuti tasvika 200 zvandinoita ndechizviona nditi so zvandinoita kuti 200 ka ndinongobaya comment yako ndozoona ndazviona ndomirira kuti pamwe munhu uye aita sei paanenge akumbotyora pana kuti panenge akumbozororera pepe tofarira manumbers edu kuitira kuti ndisaita sei ndisazoramba ndichiinterrupta munhu paanenge achitaura. Ndika pane vamwe vazenge vakunyoisawo maadvice avo muzuva ranhasi ekuti hey, this is how you're supposed to do a live stream uita sei. Vedu hakuna munhu ari perfect. Kungozvarwa achitanga kungoita perfect muzuva ranhasi otanga kuti ndogona kuita live stream ndichiita mastories. Pamwe ndinenge tozama kutotiwo ndizame kuteerera nekuita sei then izvozvo those comments hangu especially kana wanga uri late kama woda kuzondiudzira like izvozvo inongodhiritawo comment yako because pamwe patakatanga tichitombobayiza zvokubhayiza zvamaibhayiza chaizvo wanga usipo. Handiti saka tinenge chingoimprova tichingoenda tichiona kuti zvakamira sei. Ndo zvandokwanisa kumbotaura muzuva ranhasi. Mangwana maadvice asina basa nawo pane maadvice ndo andisina basa nawo. Pane mwani munhu amene kuti chichaitika guys wani munhu uyu zvaiitaka I don't know why kuti chichaitika. Ndizvo ndichiti pepe kufacebook handinyanyi kuenda hangu kufacebook ndinoita sei isusu tiri vepano payoutube. Saka because of that vamwe vanhu vakuda kutaura vachitaka kujairira kekuti nekuti shema aita sei hatauri zvakawanda shuwa ungati munhu arikuita live stream yake kana kuti live yake kana kuti zvimwe zvinhu wonoti waexplaina kupfuura Shema TV zviri kupindirana papi iyi love life yemunhu nezita rangu riri kupindirana papi ipapapo. Those are some of the things vanoti like pane vamwe vanhu vakuda kutanga kutsvaga beef kausingatombozive ende unenge usina issue nemunhu wacho but ada kuzama kuita sei kutanga kuti vanhu vakuundure kumavhidhiyo evanhu ona manje apa zvinhu zvanga zvitori totally different. Danga ndakuita macomparison during live stream yemunhu arikuita goa but munhu arikutaura life yake akutoti wanditsanangurira apa to make matters worse
ndakasatomboita nyaya iyoyo uona manje saka zvatondiconfuse ai ndamubvunza ini ndaenda kunomubvunza munhu iyeye handidi kure asi ndambozviita but today was my first time yekuzviita kubva ndanomubvunza kuti ko saka chii chiri kuitika zita rangu nezvazviri kuitika zviri kupinda papi handisi mulive yavo handisi mutira yangu iyoyo saka zita rangu rapinda papi ona manje tikataurirana akataura zvaataura but for me I felt like it was a thing chada kuzama kuda kutanga cheche and I didn't like it at all handina kumbozvifarira handina kumbozvifarira zvisikatomboite handina kambozvifarira izvozvo because ndatoshaya kuti saka ada kuzama ita sei apa maonjoona saka ndozvezvimwe zvezvinhu zvandiri kuona kuti zvakuda kutanga kuitika especially kufacebook tusangana basa rese tototo handitika saka hai ndangomusa screenshot ndikati ko how far muona manje saka apa vanenge vari maghost futi but ndanchiriziva hangu ghost rachoni for me I didn't like it. I felt like it's someone ari kuplota something. That was my feeling kuti ari kuplota something aplota something pa live stream yemunhu isitomborine kana neconnection nezvinhu zvangu zvandiri kuita nezvimwe zvinhu zvese zvandari kuita saka zita rangu rapinda papi papapo kuda kudherera ikoko kuti nekuti Sharon haatauri nekuti Sharon haasi kuyazoitira live ongondidherera chete papo so I didn't like it. Ndo zvimwe zvinhu zvandiri kuti mukazondionerawo ikokoko kuti malive vamwe vanhu vanenge vachitavaive munhu wokuti chakati please ndine isingazivi hangu and chimwe chute handi-appreciate kutegwa handitombozvifariri zvekutegwa zvachose I don't like it handitega wachoni neiwewo wari kuita live wachoni ndinongokublokai handiti manje ndo zvandinoita izvozvo but anyway inini I'm all for our channel ticha nyaya dzedu ndoziva hangu kuti pakuita nyaya dzedu pachabuda tunhu tukasiyana futi vamwe vanhu vanenge vabva kuya kuti vanenge vatumwa here kana kuti sei vanoda kutanga kuzoita sei kutanga kutaura zvinhu zvakasiyana ndoziva ende ndikuzviexpecta kuti something like that uchaona mumwe munhu ada kutwista hamene zvaanenge ada kuita popopo kuti pane vamwe vanhu vangori vile for nothing hausi pavidhio taiita malive stream edu kubva kare inini ndini ndakatotanga kutoita malive stream ndichitaura mastory times angu ari beyond ekuti ndinenge ndichioda kunyatsa kutotaura zviri too deep zvomwe zvokuti handisangana basa zvokuti wazotaura uchiti chii handitika so inini ndingoti I know kuti kune vamwe vanhu vakadero and I'm not gonna press a Facebook live button ndichiadresa zvinhu zvakapusa kudero. I'm not for that and you will never hear me coming Facebook. Ndingatotaura pano kuendi kwevidhio kana kuti mumwe musiwo pamwe ndabwega ndaselect ndo pandingatongotaurawo zviri kundibaya chete. Otherwise uku kuFacebook forget and smile. Ini handisi munhu wefacebook ini ndiri wekuyoutube maona saka bhifi rekufacebook ndeyekufacebook inini ndodhira nezvepanapa zvekuyoutube ndokwatakatangira but otherwise that's pretty much it. Kumbi aragira kuzouya hanzi more issues what haana kana problem chana asingafariri ndechekuti munhu anotaura serangu pane nyaya yesitombo rineni uda kutaga tubifi tusipo hanzenokozikotauroi handabasana zvene ndatomuudza even the person ndamuudza kuti I don't have any issue newe sha handakana basa nazvo even ukandikombera but pawaenda kunonyora zita rangu apa uyuyuyu zvanga zviri kupindirana papi handiti zvikumbopindira at least zvikaita connection yekuti munhu ari kutaura guwaka then woita kakombarizoni kako that's okay with me hadhana kutotaura pasina kutodherera ikoko ndakazviona kuti vanhu vanondidherera because vanenge vachiti ndakapusa that's okay with me as well handina kana problem nazvo zvinoitika isu tinongoramba tese tichiita yedu yatikuita saka mangwana please don't forget manje ndikapedza ndichagadzira hangu kaposta kangu ndonhanikirana ndoisa thumbnail ndoisa patimetable 6 p.m. as usual tonzwa yedu nyaya handitika kumbe anengirina guys baba ndakuenda regai ndione kuti ndokwanisa kurekodha another video yekuti ndombozora ndozorekodha video mangwana makuseni bye guys ndokubatai zvakare pachikamu chinotevera handiti hanzi matisheza kare you guys handizozive handi ndofanira kuzotenga zvinhu zvacho zvese zvinhu zvese creative horizon zvinhu zvese zvine step I believe kuti zvinhu zvese
zvine uyuyu zvine step by step, stage by stage. I don't want kuenda kunotanga kuita chimwe chinhu ndisati ndaita sei ndaziva kuti zvinozofamba sei maybe. Saka handidi kumanyirira kuita zvinhu. Like I said before, pepe pakambotaura nababa vaya vachitaura zvavakataura, ndakataura kuti handidi kumanyirira kuita zvinhu zvandisingaita sei, zvandisiri good at. Zvangu inini, it just comes from within. Just don't get me wrong, it comes from within. Zvava nevhidhiyo ndaitita nhasi inei, ndinogona kutomuka ndisaziva kuti vhidhiyo iyoyo ndichaiita sei, but pandotanga kunyora manotsi pane ndakuda kurekodha ndogona kuita 5-10 hours ndichizama kurekodha vhidhiyo yoramba kubuda, but then at the same time kamka idea kozongouya from nowhere ndobva ndaita sei, ndobva ndakwanisa kutanga kurekodha, maona. Saka it's not like ndinenge ndatotanga kutomboronga the whole night. If I do that hazvibude. Then varipo futi vamwe kufacebook vakutanga kutondiudzira kuti madhende ako ari kupfeka you are overdoing it. Akakuudza kuti I'm overdoing it ndiani? Ko what if ndiri kunzi ndokupa $2 ukapfeka madhende iwayo, unoziva sei? Sure, munhu ungatonyora isei yakadai so kutonditanzi uyu madhende ako kunyanya mapfeka, you are overdoing it kuteedzera vanhu. I'm like, okay. Ndobva ndanyarira hangu, ndobva ndangokudhilita, ndobva ndangoenda zvangu neupenyu hwangu. Malekchara haperi. Inini manje chozonetsa, what if pakabuda kedringi kuti ukapfeka madhende ako hatitoda kuti uite zviri normal, unoziva sei? Iwo tozondiudzira kuti usapfeka saizvozvo. Ko kana ndakapuwa $5 yekuti toda kuti uite asi usaita zviri normal, uite zvinonakidza, zvawakapfeka chero zvawakapfeka, unoziva sei? Iwo da kutondiudzira kuda chinhu chevanhu. Example guys, handisi kuti ndozvinenge zvaitika, example. Vanhu vanondijairira zvako iwe nokusi, vanhu vanondijairira zvingamboiti. Ndabasa nazvenyu, handakana basa nazvenyu, ndinotongovatarisa ndotoseka ndotoinda, ndozvandinoita, and then I keep on doing my thing because vasati vatanga vachauya zvavo, vachati vauya zvavo ende vachanyatsa kundidhiginura kusvika zvanaka, handangana problem nazvo. Indongoramba chii because pachapera pamwe zvemaheartbreak yedu yatanyatsa kunzwa kuti tanyara nadzo timastori. You never know, ndinogona kubuda futi neimwe, zvinogona ngozvita zvega, kobuda futi chii imwe strategy yakangosiyana-siyana. Saka nyange ukada kundikopera, ukada kundiimitata, ukada kundianalyza, handangana basa nazvo because inini zvinongoya, ende zvimwe zvacho futi ndobatsirwa nevanhu panapa, maona manje. Madhende zvimwe zvacho ndinenge chibatsirwa ndima zvakafanana matopic eheartbreak, takaita madiscussion tikaramba tichita kaseries kedu kataakutoita ikakako. Kaseries kakako positive kuti handishai 1 or 2 vachagara kana mumota dzavo kana paruvazhe pavo votanga kutotanga kuita sei, kutanga kutaura zvokuti ari kuitirei uyu iwayayo, maseries emaheartbreak ari kumaitirei. Ndiri kuzviziva zvangu, but haisi problem iyoyo. Isu tinenge tasei chiramba hedu tichizvinakirirwa nezvinhu zvedu pano, but ndo yachoni tingeita sei? Guys, bhabhai ndakuinda, ndokuonai mangwana. Ndokuonai mangwana, nditya mangwana ndosekazione ndolidze zotirwa. Nikirikini mangwana ndiro tikudzoka nestori dzedu. Right, bye bye guys, ndokuonai. Ndichadi ndekuda kunozorora ega ndizorore. Bye bye, ndakukata.